You've got a nose ring, you've got, why did you choose to do that? Are you gay? Mkuma wala indo cheka mkuma. Unacheki? Yuri mwana mai wangu. Kukuze. Musikanzwa wala. Yes. Aundo ninjinda uchechinda kadai. Lobisa. Musikanzwa. Musikanzwa. People judge him because of his appearance, his fashion choices, and even the nose rings he wears. But is there more to ORIYANO than what meets the eye? Welcome back to Deep Views EW. If you're new to the channel, please take a moment to subscribe, like, comment, and share so you don't miss our latest stories. In today's video, we take a closer look at an interview conducted by DJ Ala7 with Zimbabwean music superstar ORIYANO. During the interview, DJ Ala7 asked ORIYANO a question that many people have been curious about. He pointed out that some members of the public often judge the artist based on his appearance, unique fashion sense, and the nose piercings he wears. Responding to the question, ORIYANO explained that the piercings are simply a fashion choice and should not be interpreted as anything more. He also admitted that he is still young and believes that some of his choices may reflect his youthful stage of life. The musician went on to say that, as an artist, creativity is not only expressed through music, but also through personal style. According to him, artists naturally strive to present themselves differently from others, making individuality an important part of their identity. Without further ado, let's hear directly from ORIYANO as he shares his thoughts in his own words. What I mentioned that on judge because of we talk about mete and stuff. You've got a nose ring, you've got why did you choose to do that? Inonzi fetish ngoma. Do you not know anongorukwa ngonzodorogorukwa just like that? Just like that. Musikanzwa wala. Yes. Aundo ninjinda uchechinda kadai. Lobisa. Musikanzwa. Musikanzwa. Baba wangu yoje vaisa tuzida. Exactly. Leto ndakaburwa nziyo ndakatona babongo ashikenda. Over visa. Mawan. Musikanzwa. Yes. Trivana wala. Zinabasa wala. You know what? I've heard people. Because, there's a notion. Once you start putting piercings and stuff, people assume, especially with a man, say maybe this guy is not playing for the other team, maybe he's gay or something like that. And I've heard people saying ORIYANO could be gay. Are you gay? Mkuma wala indo cheka mkuma. Unacheki? Yuri mwana mai wangu. Kukuze. But anyways, let me say. You've just said it. Mkuma inindino cheka. My baby. Right? Inini. With that gay. Don't you play for both teams? Not even. So the thing is, ndiranguda ungotsvaga one anomira achiti inini ndinofunga kuti ORIYANO ngochani. Ubva ndipa hanzvadzi yake. Mukadzi wake. Mukoma noparadza misha iningo. Mukoma ini ndocheka mukoma. Bvunza vanondiziva ola. Mukoma wangu inocheka mababy. Right? Shamwari. But I've also heard that ORIYANO doing my sugar mommy. No. No. Why would I do that? Inyadzi mkombi. Mababy angachikuta mama angachipakwa newe in my looks and stuff. Yeah, maybe vanosipakwa newe. Yeah. And sati ndaitanga. And sati. Yeah. And sati. So, what do you have to say to those wanoguti uringochani? Keep on saying what you want to say. Vanhu gavenyama. Yes. Handingavarambidzi kutaura zvavanoda. Hapana panjabata munhu semuromo. Hapana panjabata munhu semuromo. Very true. Vanongoziva vanoziva. Vanotoziva kuti mukomana ireza. Vanotoziva kuti ireza. But ukuchecha zvidiyoka. No. Hakuna munhu ari perfect. It's better for me to admit chivi changu. Yeah. Ini chivi changu ndechekucheka. Koma handina munhu andobira. Handina munhu andobira iri mukoma. Handina munhu andobira. Yeah, ndiri kuadmit. I understand. Pamberi pechita chamwari. Nditori mutadzi. Kuma baby ndokwako. Hai ndocheka. So far, do you remember the number of girls waungati waita nawo chivi chopo? Ola, I wouldn't want to disappoint my baby. No, because 90% of my followers
mababy Right. anotonakirwa nemukomana. Exactly. So I wouldn't want to disappoint them. But I'm 45. That's a lie. Oh, wow. Because I didn't mbiri yekucheka pipes, ndina mbiri. But Ola, my you God. also sinombozvinzwa. Ndinayo mbiri but unozvinzwa. Yekucheka? Aya ndakainzwa but ndakati mukomana vanozontaura ndakainzwa kuti mukomana. Aiwa 45 mukoma. 45. Akati wakuinera because usida kuti disappoint. It's not disappoint. Pane imwe yakazombofa futi kana uchikurangarira panyaya yekucheka iyoyo chinzi ORIYANO ari kupedza vabhebi nezvirwere zvepabonde ma-STIs. Wakamboinzwa iyo? Yakambotitaurike Isati yasvika. Isosiri biro. Masocial magrupu kamafacebook ORIYANO ari kuzi azodai azozora ningi azodai. I think pane dzinonzi nyaya dzemukombe. Yeah. Do you know Ola nsandakuziyeyo? Do you know kuti ndakambonzwa kunzi Ola anoprofita akambondipa nhombo nematombo ekuti ndidyise murume. Kuti anzi udyise mukadzi akauya kuzoshandirwa newe. Kuti adyise murume. Wamupa nhombo dzekuti adyise murume. Imagine Ola. Gesi ndakazinzwa ndiri mukombe. Uri mukombe. Chimagine ini ndatora nyaya ndakunoudza the next person. Exactly. The next person achaudza. The next person. Saka dzinonzi nyaya dzemkombe. Dzemkombe. So dzako uri kudziramba. Baba. Inini pange chiri chokwadi because vanhu vanoenda kuchechi online nyaya dzakasiyana. Right. Maka chichati aenda kubatsirwa murume ari kundinetsa. Fanza aenda munoti muna matoi. Enda munomubatsira. Abada kusikudyisa. Aiwa hakusikudyisa. Ndosati dzona dziri nyaya dzechokwadi because kumasoko kubatsira zvakawanda ka. Wachiti mukadzi andinetsa odzaga tikubatsira mukadzi wako kwakusikudyiswa kugadziridza marriage. It's not about just saying nekunzi kudyisa kwekuti uda kupost someone something. Yeah, it's different. But I'm just saying pane yako are you admitting? You're not admitting. Then back to the issue yema piercings. You know, there's a message again yazvita kakuisa out there one vane ma-perceptions awo. I remember interviewing Kulamcheni achitaura nyaya dzema piercings. Like, no, you know what, sometimes zvinoitwa vazhinji vanenge vachita ine vazhinji vacho vanenge vachitamba for the other team and stuff. So I want you to clarify chakakumotivate kuti uise zvine here message zviri kuisa kwauri or is just or unonzwisisa here zvazvinoreva. It's just fetish. So if you trace back pane anonzi manguru baba wangu aindiseka kuti mfano wangu ndoita munguru ndo kwedu isusu. Yes. Isusu tiri Zambians. Oh yes. Tirana tembo. Ana mwali takazoedu kudarweni. Oh yes. Ana kule wangu ino aiborwa mino mkoma. Okay. Kule wangu inini. Babu wangu angari manguru. Wangu kaborwa. Saka uone nini? It's part of the culture. Saka uone nini? And now the story of culture. It was just fetish because remember we are not only inspired in kutongunakirwa kuti yes, there's nothing better. He's an artist as well. I'm an artist. Yeah. Chese chandofana kuita ni chinofana kunge chiri artistic. Yeah. I have to be different. I totally understand. I agree. I understand with you. That brings us to the end of today's video. What do you think about ORIYANO's response? Do you believe artists should be free to express themselves through their appearance and fashion, or do public figures have a responsibility to present themselves differently? Let us know your thoughts in the comments below. If you enjoyed this video, please don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell so you never miss our latest interviews, entertainment news, and trending stories. Thank you for watching Deep View ZW. Until next time, stay informed, stay inspired, and God bless you.